Zimbabwe. Zita noitwa Raymond Sadondo, director Sadondo. Nhasi ndiri pano ndasangana nemunhu waMwari. Ndauti munhu waMwari mbobvunza pachiringe nekapkashi yakaitika chitiko chakanesuru kuti munochitambira sei, makazoona sei, plus inini handina kukuona yoku ndinozose chikonzero ndisina kuona mamwe wese musiko kukapkashi kwaiwane vanhu. Okay, ndichapindura ndisina wandiri kupa mhosva, asi ndichipindura chokwadi whether chaitwa nemunhu wandinofarira. Saka ndichangopindura samabvunziro. Ina handina kuenda kucup clash. Chikonzero chekuti ina handina mweya wekuprofita mari. Inini mweya wandakapiwa namweya mutsvene achindinzwira tsitsi ndiwo kuprofita kunoenda mweya wemunhu kuti vanhu vanoenda sei kudenga. Saka pamakaona vari kucup clash vane mweya wekugutsa matumbu avo. Alright. Saka mukuti yachirunakidza wozi satoti dai kuzi makamboziva right mariyo tokupai mari ichitu yemungotore mari. Jesu rimwe zuva akarova vanhu vesamo, hamuna kuverengere vhesi aona muchechi muchitambwa njuga vachitsinhanisa zvinhu zvavakanga vainazvo. Jesu akatora chitorobha akarova vanhu akati imba yababa vangu harisi bako remakororo. Kureva kuti njuga nekutsinhana kana kutaura nezvinhu zvine chekuita nemari kuti iwe ita ichi ndikupe chakatika, izvozvo zvinhu izvozvozvo zvakarambwa naMesiyasi. Saka kana panyika pano tiri kunamata Mwari Baba anova ndiye akasika zuva rakavhenekera nyika, hatina tendero yekuti tigomiririra nhema dzosapotwa nevanhu miriyoni tototi dzachokwadi. Nhema inhema, chakatoipa chakaipa. Saka ndiri kuti vamakaona kwa profeti Makandiwa, ini ndiri kuti panapa havasi vaprofiti. Ende mweya wavari kutaura nawo kana vari kuprofita kumatunhu hauziwe kudenga kuna Baba, nekuti Jesu achienda kudenga akati kana mweya auya achataura pamusoro pangu inini. Haana kutaura kuti kana mweya auya achazotaura nezvemari, akati mweya achapupura inini. Kureva kuti kana varume vakaenda kwaMakandiwa nevakadzi vakaenda kwaMakandiwa vainopupura Jesu muhomwe yetrauza ramakandiwa, ndinoti grow. Asi kana zviri zvemari, aiyo idzo injuga, vaitoda shamhu kuti vanhu ivavo vange vachibva, bhozi imba iyo inonzi Jehovha harisi bako remakororo. Jesu akairamba nyaya, ende ndikuitaura ndakasimba ndichichallenja eni kune vakaenda kuti kana muine mweya varume yaitisangane pamatarisano, titarisane uso neuso, tiise nyaya yaMwari Baba zvayakaita kuti nyika ino donzvo rakafira Kristu nderei. Iye Kristu wakafirei pasi pano? Jesu akafa here kuti tizova nemiriyoni? Iye Kristu kana akafa panyika pano kuti tiva mamiliyonea akatambudzikirei mwanakomana waMwari? Because vana Solomoni vakanga vakapfuma. Saka ndiri kuti chinangwa chamweya mutsvene kuburuka panyika pano vana veZimbabwe vanofana kuchiziva ndechei, kuti munhu ange achiratidzwa nzira vadzidze vakaende sei kudenga. Jesu akafira kuti munhu aone zororo kudenga. Datira makaona mupfumi uyo akatosvika kuna Jesu akasikoti ko isu vapfumi tingaiteiwo. Jesu akatende munotengesa zvose zvamuinazvo mopa pfuma kuvarombo. Ndopa mupfumi zvinonzi zvakamubata. Jesu akatanga kutaura achidzidza vana Pita, akati kudiko kunana Pita zvikanzi wakakomborerwa zvake acharasikirwa nezvose zvaainazvo kuti ave nenhaka kudenga. Pita ane mubvunzo wakabvunza Jesu zvati ko isu takasiya dzimba, takasiya minda zvese nevanhu, tikakuteverai tichawanei? Zvikanzi mune mubayiro mukuru mukunditevera. Kureva kuti mubayiro watichapiwa ndewekutevera chokwadi. Chinonzi kutevera Jesu hakuzi kutevera munhu ari kuprofita, but kutevera chokwadi chine nzira inoponesa mweya. Saka Jesu akataura statement iri rada kutaura pamberi penyika, akati tengesai zvese zvamuinazvo muchengetere pfuma yenyu kudenga. Kureva kuti panyika panapa Jesu akatoramba iri pfuma yepasi. Ndina uromba kune vanhu vakaenda kwaMakandiwa, ende ndoda kutoisa chiziviso kune vanhu vari kutungamirwa navanhu vakadaro. Tsvagai chechi dzeidi, muregedze kuramba muchera n'anga, because kumagumo kune moto.
maita basi. Tinotenda kune vose vanga vachitiona pachivhitivhiti mukomborera Mwari kufa mangozvinzwira. Kune vane mibvunzo vane zvavada kunzwisisa isai mucomment section. Tinouya zvakare, tinovatsvaga zvakare kuti apo vaziva pavanowanika, tinovatsvaga touya tokupai kuti zvizere zvemune mavabvunza mibvunzo mucomment section. Ndatenda zvangu.